hande tata pakuti pamaprasi tabva tatoshanda kwekwe tabuda uzvizwaka zvemudzimu tadzoka uku tabva kumapurazi handiti tadzoka uku tabva tazodii yazoya mushe wagona kutaurira tabva bhikita paya bhikita takagara handiti ndikadzwa kuti kune imwe nyaya iriko yandakasvikira iriko handiti semunhu sekuti tinoda chivanhu handiti ka chivanhu chakanaka icho hachinoshata tasvika kubhikita tasvika taona pari kutodzi iwe unombozera kuti kunoku kwawasvika uri mambo ndine manje ndakubvunzwa manje nevariko kunzi iwe uri mambo unombozera kuti iwe uri mambo ndikaita ndizive bcause uri mambo iwo bcause unomboziva kuti baba vako iwewe baba vakabara baba vako guvara riri papapo vangoritisa bhuku pesa apapo asi vakazoshiftwa pakauya show abva vazoendeswa uku saka vaendeswa uku ndogune bhuku ravo saka izvezvi so unofanira kutofambira bhuku rababa vako because sekuziva kwatiri kuita izvezvi bhuku rababa vako riri mumaoko mevatorwa vakati vakachengeta vandati because ifambira bhuku iroro vandafambira nditi ndikatomboya kuda kuharare ndikadzoka ndikakolekta dzimwe mari ichivhara mbavha yange kaba imba yababa vangu vandaivhara mari vandati iwe ndipe mari ndinonorapisa gumbo rangu vandipa mari yebva ndanofambira bhuku rere bhikita vandafambira bhuku rere vandapedza handiti bva ndadzoka kuno kuharare vandati ndasvika pane chimwe chistage kubhikita bva ndanzi bhuku rako raraiti wakuzikanwa kuti muridze bhuku rere saka chakudiwa iwo chena unodedzera dare bhuku rako wadedzera dare bhuku rako obva kuti ndini ndatora bhuku rangu ndinitemese ndadzoka kuzotora bhuku rangu ndakambe ndiri kudhorobha uko ndakambe paita zvinovhiringidza saka ndakambe chimukati mehondo nebishi saka ndadzoka ndakuona vana vangu muri pana ndo bhuku rangu ndini muridzi waro ndini chipembere ndauya asi kupembera kwangu chatiurayo mombe ndauraya mombe nedoro tomwa tobika tatamba tofara tobva ndaziyisana kuti ndini temesai ndadzoka bhuku rangu saka unonzi temesai yes pabhikita pa bhuku rangu inumber book number D45 ya pabhikita pamukore bhuku rangu rinonzi temesai saka wo ndo sabhuku ipapo manje nditori sabhuku pamukore ipo pepe ndinoti temesai irana akabatwa nevanonzi vana mudya nembwa saka vana mudya nembwa apa vakambe vada kutora kundiuraya vachishandisa mishonga yavo yakasimba yeye saka ini ndakazonyanya simba futi nekuchengetwa namwari wangu nadzimu wangu futi patime yavaimbonge tishandei zvakanaka neni ndisati ndavapandukira chiti ndichakudii ndakuda mwari nekuda kwekuti pamuzondirasa nekuda kutengwa asi vakambotibatsira ndo pahondo yakapedza iyo ikafamba nadzimu wangu namwari zvese asi vadzimu ndovakazoti netei nekuti ndakazopedzisa hondo ndana mwari chete vadzimu vakangoaneta vakazenga varohwa zvishuwa nevarohi saka vadzimu vakarohwa nevarohi varohi ndovanga vawandisa vanga vavangani handi vakatanga vari 5 vazoya vari 25 vazoya 50 vato more than 55 vanga kutosvika kuma 80 vakatozobata kusvika kuma 150 uko pekupedzisira kwacho vakazopera hondo yacho vakatenga vato kuma 250 varohi aiwe saka patakazoti inini hachadi kurwa hondo nevarohika vanga to 250 saka takazoti aiwa at least takasimba asi pakusimba kweduka hatikarambe chingorwa nevarohi chete toda kungorwa nevarohi tina mwari hatichadi kurwa nevarohi chete tine mudzimu apa takumboisa mwari apa ndopatakabva tati mwari nde akubvira ipapo hatakuvarova ito zvatowedzera double racho tikuvarova zvakaipa patosvika ka tikangosvika padzimba titika terere munzwi tikangosvika padzimba titi tereresei kwenyenzeve idzi tikasvika panzvimbo dzedze tikangosvika so izvezvi so right now zvatiri tikangosvika soka kuti pane murwi wesu handiti anorwerwa so padhuze ipapo kana ari mudhuze kana vari ngariti kana 10 kana 100 kana 50 tine chipotora zvinhu zvavo zvezvi zvavanenge vainazvo zvezvi zvacho zvavanosenzesa zvezvi zvavanenge vachishandisa kurwaya ingabere kana nyoka kana zizi kana chidhoma tichitotora neropa redu tichitodhonza neropa redu ramwari riri kunamata patita ramwari patinoenda kusuwa redu takunonamata manje kurohwa kwekweya pazimu ri pane gadheni redu riripo pepe pagadheni redu rinonzi Joshua
tasvika pagadheni rinonzi Joshua rere tonamata tiri papo zveshuwa one time puko izvezvi right now titori nenhamba yatitoziva vari kutochema nevakafa nevachiri kutofa vari kutotera izvezvi vakadai ende materi acho vari kufa kunge mutserendeno kunge kunonzi amheno chii chaiti zvekutoti dai kuri kunzi ifamily 1 inonzi yekwajonasika yaitopedzera itombofamba-famba kun'anga itombobvunza kuti naisekuru ko mhuri kedu inonzi jonasi yachitopinda mhepo yakadai iri kufa kudai kufa ukukwa kokuti unoti kuti kunenge kundengendeke here kufa kwacho saka iwo tandisingazivo iwe jonasi apera kufa uyu jonasi apera kufa afira chasara manje uone chasara pane kahondo kadiki karida kuitika iwe kahondo kadiki iwe nyararisa usataurise futi nyararisa bote muromo wako iwe wanza hando nyarara achageza zvinhu zvese ikako handizi asi hadzinamata but alright taka tisina kubvunza kuti chechi yaunopinda ndeipi but mai manje tinenge tane ruzivo mbichana yaika ye indopinda inonzi Johani Masowe wechishanu anotungamirirwa naJoshua wekumabvazuva kwete wekumadokero kuna Joshua wekumabvazuva ndati totungamirirwa naJoshua wekumabvazuva kwete wekumadokero ko kumadokero ndiani imbavha yeye akabazita rinonzi Joshua wenyu ndiyo kumabvazuva nembavha yekuko kwekumadokero pane anonzi Joshua ari kubva kumadokero saka iwo zviri kwauri manje sehwai iri kufamba nditi iri kutsvaga nditi zvaikuda kuti uchuze kuti uda kumadokero here kana kumabvazuva avanotaura here kuti nini ndiri wekumabvazuva avataure manje vanotaura wekumabvazuva ari kutaura asi kumadokera manje ari kunyepa zvese saka anoti chii kana achinyeba makambonzwawo anything kunyeba kwawo wekumabvazuva kumadokera ari kutaura achitiye iwewe ini ndiri Joshua kumabvazuva asi zvandiri Joshua kumabvazuva inini kana uchida kuti ronda rako nhasi irinonzi remheziri resikiye wakarumwa nayo 2 months ago kana kuti ipore nhasi ndoiporesa inini nekamejiki kangu aka ukoye ubva tikamejiki kipapo ubva kapotopora kwasina chirwere kumabvazuva ubva kutaura kuti kasi inini jekiseni rangu rinokubaya handiti rinobva rakuporesa ubva tanga kutoona firimu richiti asi kupora kwakoka kunopora futi uchipfugamba futi ukatasa futi kumabvazuva handiti asi kunopora ne2 weeks uyo bva kunopora ne1 day saka iwo uyo maje kumadokera manje ka 1 day ndo zvanoita 1 day saka apa pane nharo kapachipostora pakaoma pane ari kubvutira mumwe nyembe dzake masimba ari kuita kubvutira pane ari kubvutira Joshua mumwe ari correct and pana 1 Joshua apana 2 Joshua the other cheat there's this other TB Joshua from this country Nigeria this one is null and void that doesn't null and void that doesn't exist that doesn't exist anymore anyway that doesn't exist from the 4 corners of the universe that doesn't exist alright shandi saka apo watanga kupinza vamwe vanhu ana Joshua TB Joshua akaashandewo inda semanamatira atinoita kunamata kwandakaita ininika semunhu anga akadzimbirwa nedombo inditaura from experience aiwa isadombo pasi ndozokona kutepa titemi semunhu anga akadzimbirwa nedombo handiti ini tichiti tikunyatsokuona kuti this is the correct answer and this is the wrong answer and you understand do experience yati kushandisa ipapo neexperience natural inonzi natural mist from above from heaven yatoti from heaven ndeyekuti iwo uchingonzwa wega from blood system yako ichikuudza inenge ichitotaura kuti feki iri kubva apo asi original iyo iri kuenda noku ichibva enda nokudenga alright apo wataura TB Joshua ka kove munomava unovaziya pane the other person who claims to be Joshua from there aiwa hatisitaura ivavo kutaura vekucity sports vanoita kucity sports avo makandiwas and what ivavo those makandiwas and what Hubert Angels and what
Yeah, those are fake ones. achimomira akati tinyatsoitangisa nyaya iyi